zvangu zvafanira zvara nasi zvara nadzimai izvaru kuti fadza mudzimai wese anofana kufarira zvuva iri nekuti izvara rakati koshera izvara redu ende tinorida ine ngatiri dei ndatirida that's patience masho komshana handi zvara rekuti fadza zvisingaiti zvangu makuremekedzwa samai samai vari mumba What nasi women's day and who fired up Sina? Shall I put up for Kumbana towns of some way that was very other? In Indonesia, the Gate Town, my mother, the father of Nas, or just work, who can push her as him with my. Zimai wanas, vachiunganidza semadzimai tose takaungana, tokosheyana zvatakashanda nezvatichazoshanda tichidzidzana semadzimai sezuva redu rana. Gender equality through empowerment of all women and girls by addressing poverty and strengthening institutions, academia. Muri kunzwa here, vari pano tiri kufamba nawo hativasii, isati goni kuriita basa tisingafambi nemunhu wese. And financiers, my banks, through Famba now, through that a product in order affordable to our women. Muno ziva kuti madzimai edu vakagara vasina chavanga vainacho pamba pavaugere wainzi kudhara ikoko imba ndeya baba mbudzi ndeya baba mombe ndeya baba imbwa ndeya baba mai ndeya baba mwana ndiwa baba. Saka hurumende yedu yakaisa bank rinonzi Women's Bank. This bank is targeting women, women entrepreneurs and others to make sure that your idea hauna kukura uri business, hauna kuzvarwa uri business woman. Usagare pasi woti handina chandinogona handisi business woman. Ndinovanzwa vanhu vanombotaura kuti handisi business woman. Mabusinesses ese anodzidziswa.